boom chatsva chabhonoka. Yes, zvakuitika. Regai nditi makadii matimana ose Zimbabwe, vakomana tichingobudawo nekunze tichienda abroad tinoziva kuti zvinenge zvichiitika ipapa. Zvichemo zvakasvika zvanga zvichioneka, zvichemo zvakasvika zvichioneka kuti vakomana chokuita ndo panga pasina, because anga ari marikiti hanzi lockdown chaka chakatochaya zvechokwadi. Regai ndingotanga nekukumbira regerero kuti vakomana situation zvakasina kumira mushe, but ndiri kuti Kariba Arts and Marketing Performance is back in full force. Chatochaya chatoherereka mwana wamai, zvakutoitika izvozvi izvi, saka zvakutotsobida, zvakutoendeka, zvakutotapira, zvakunakidza. Toziva kuti zvizhinji zvakachiitika mukati medzimba imomo, vamwe vakanetsana, vakaburana, hanzi madomestic violence, zvanga zvichiitika, zvava zvakawanda. Asi chanongofarira ndechekuti nyangwe maburana mamboenda kumapurisa, munodzoka mumba munenge muri mese. Saka rumoti bedroom kali ndoti aiwa lockdown yakagadzirisa zvakawanda. Chikwata Kariba Arts and Marketing Performance zvakutoitika paFacebook page, ingoramba wakangolaika, ingoramba uchingoita malove nemalikes zvichingoendeka ipapapa, nokuti zvese takutogadzira takubika mwana wamai. Tamboti mumboonana nechikwata kumboona kuti zvii zvaitora nzvimbo mulockdown imomo. Pakaipa ine ndine banda mundiziva ini. Regai tinzwe kune chikwata kuti vakomana zvii zvanga zvichitora nzvimbo nyangwe nemulockdown imomo. Regai ndimbopfanyira maimufana amake banda sindiziva nanga ndiri patight ikaunzwa mabanda ipapa. Muri bwanji ine hantu anari kubvunza kuti amabanda ari kuti lockdown. Vauzeni megeni sinofuna vaoni vedu Kariba Arts and Marketing Performance tadzoka zvekare. Tatakambokirwa kumba uko, takavhara mhino nemuromo, asina nhasi tikuda kuvhariwa, tisikuda kuvharwa izvozvo. Asi tikuti ngatidzokerei futi paFacebook page redu nepaYouTube. Facebook page mungolaika, muchingovhiwa futi uko kuYouTube uko. Tiri kuuya nezvakawanda zvakadarika zvamakaona. Lockdown inopera mhanya, hakuna chinotanga chisingaperi. Toendera mberi tichiita sei chingonakidzwa. Asi ndiri kunowa. Uyo ni mkazi wanga ine, sinofuna kuita zvamafanidza apo. Pitikisha shuwa, pitikisha. Alipo uyu anati the tallest man, kumuziva? Ati mkorekore wauyu. Anari imo mulockdown. Tisikewo? Simba. Taka Simba imi. Ndokunamara nezimira wapeto wedepo. Aiwa, madara chaiwo. Achikurire. Achiarabu. Aiwa. Anda kunamara Simba pani pakati. Kuengerise ku lockdown mabiyangu. Lockdown yakati kuridira. Ndanga singorira ndichema neKariba Arts and Marketing Performance. Kuti hosha yeCoronavirus irikurira. Hosha yeCoronavirus irikurira zvakawanda. Ndekuti kana tinanangarisa paYouTube, kana tinanangarisa paFacebook. Asi zvizvi aiwaka, nakuchiita ine chawa, please do it kure. You are now viewing us on Facebook, you are now viewing us on YouTube. So like us everywhere. Like us on YouTube, like us on Facebook. So that if you see us, you see Kariba Arts and Marketing Performance. Because you speak English. They will put English. But you must watch your community. Tomorrow, I find no Jamaican and I'm feeling more. This is Coronavirus. Now they go to Kariba Arts and Marketing Performance. That's in full force. But of course, you're going to come back at the next bar. But I'm the get up. You're going to show up a bed. Yapata mtinda pakabe atinza koshwe tinira matomu kushaba manja mutati kupukupu ukabva bosi vakanozo please manja tenda pakabe mpango mangu makuzara salai vano kutaura ndofuna kunchita kwa measurement mchana measurement kwa 1 2 3 4 5 6 7 Banda, this is step of growing up. So we go growing up. Yakwake it is growing inside. Kunge kachura kane jama kumba kapumurari. Kuka lockdown yatanga wawezerana 1 minute. There is increment. Yes.
Iwe unari kuisa fertilizer mbuzi? No, not fertilizer. Type of food yatiri kudya manje kuti food. Kanzota chete. Kanzota akadali. Kanzota kariri niso. Kulemba shuwa, kulemba maningi. Kanzota asina ngeke kuti. We are back in full force. And the marketing performance, we are ready so that we give you entertainment. Why you whereby you can dance. Amake banda. Make banda Banda, I'm not dancing. You're dancing. Dancing. Whereby you need to be. Break dance.